ladder. Cameraman osimudza mazikamera yane kurema achikwira paladha mazwana kwanechi aya makamera anongodaya ayo mazwana kune tunenge tunorovha heka nemamwe kanenge ari kuseri kwegedhi anenge achidai so chinenge chingotapa ndizvozvo wamukirira kumutswa kakanyema naniko kubva paLos Angeles inonzi Los Angeles ndiani kuamerica ka Nathan Zingoni. Wow. Ari ku Los Angeles. Ari kutibata live izvozvo. Ari pa America. Iti mutiti. Mateta efunga kuti ndiye ega pa South Africa. Diaspora tarisa America. Apa tikutaura chokwadi. Tingataure zvimwe. Mabatiro atwa chimuti pa South Africa. Hatina zera nacho. Zvaikwanisika. South Africa da kumbopindwa. South Africa ila umbopindwa tiri pa road show arombana chibwera apera pasarenzezo kuti akumbona mirana apa tinokuda kujamba maspeaker boza ndakara pata kambadzo kuti mirana apa akomana yamacheso yangu chitaura uri kuzovaka kuti 31 July 31 July kwane Cheso Power Festival. Usadaro kanyemba. Siyakutopinda mu 3rd edition. What 3rd edition? Cheso Power Festival. Fiesta. Cheso Power Festival. 31 July. Saka manje kuti yawa brand ke. Brand. Alaki bango tanga Cheso Power. Aiwaka. Saka izvo vana makadzi vanenge vatore muno. Usadaro. Heka shampopo yakarowa kana Cheso. Avasiyane. Makahabadze. Tichi. Nditenderewoka. Herbert Chitepo na Prince Edward. Herbert Chitepo hapo. Na Prince Edward. Apasi kushanda traffic light. Amapurisa vanenge varipo. Akapokola. Heka chikontrola. Mota dzifamba zvakanaka. Mushure mekunge paita mazuva pasina mapurisa dzinenge dzingotodana. Tikakumbira kuti aiwa mapurisa ndaimbombotibatsira aiwa tinotenda. Pane traffic light ranetsa. Julius Nyerere na Nelson Mandela. Kanyemba. Iroro rava nenguva risingashande. Julius Nyerere na Nelson Mandela. Endikana yava nguva yekuti traffic yati kumauro panenge pasina kana mapurisa anenge aripo dzinenge dzichingoita se dzingopesana njake panoda kuti mutibatsirewo ose traffic light roita se rogadziro traffic light remuna Seke Road pa Keldon ndapasiva pane traffic light rikushanda vanhu vanga vajaira singashande zviri kuitika ipapo kanyemba vanenge vakamira kumapurisa iri mu120 vanenge vari kupi mapurisa asati auya motokari inenge iri mu120 iri mberi yobva yaona robot raita red iwe wauda unotsika mabreki mamotarisi vari kushandisa Seke Road pane traffic light pana pa Keldon traffic light iroro riri kuvhurira motokari dzemuna Seke pamwe chete nemota dziri kubva muWaterfalls dziri kupinda muna Seke dziri kuya kutown saka vanhu ngavazive kuti traffic light remuna pa Keldon rakushanda fambai mune zvakanaka unovhurira 120 kuti zvidiko kuSeke Road andira fonkuka kanyema antitakati 80 kilo zvokupedzisira usati pana rinangora apa ripi kusenza ripi pana Simon Mazorodze rakushanda rikushanda Simon Mazorodze nanizve nana windo Duka Road rakushanda Simon Mazorodze nani yatu inovhura napa akonye wazvura nakuponi kanyema ndina kuriona zvishanda apanga pane mapurisa Simon Mazorodze ndiani pa Rothmans pa Rothmans ndafunga kuti pana pa ZBC ndikati aiwa hakuna saka urutira rishande aiwa iri rakanzi na Honorable Makahamadzi panoda kuiswa makamera saka pane munhu akauya kuna Honorable Makahamadzi akati nditsvagirewo one traffic light ramuri kusarudza kuti ndimbo install equipment machine
saka akabvumirwa akaprove nyaya yacho yakatoenda kukanzura aitinge yatova padanho repamusoro nakamera robva raiswa masola zvese ndo zvazvinoda pamukore uno vanenge vachityora mutemo ipamugwagwa vaya tinenge tichivaona tozovashedza kuti wekarambo huyakunoko ndimutsiro wagari wekuston bridge It's so bad. Zvinorwadza. Zvandakaona. Akatengeserwa nani? Zvandakaona nezuro. Ndo zvashoka 9 years. Vanhu vakara. Ngozobwera basa kati chokana apa. Takupwanya. Zvakaoma. Ati mwana waenda kuskuru, anibwira uchoka kuskuru anakara papo. Yes. Nyumba pale. Matonero ari kuita kunze. Matonero ari kuita kunze ngosvika pasina kana imba. Pakaipa. Kulira kanyemba. Zvinorwadza. Chimwe chinhu usati wabuda vanhu ngavageze. Vanhu ngavageze Philip. Ndakarwadza vanhu vapi kuyo. Munhu wese zvake. Munhu wese ngazve. Baba Isabel. Skodere padhuze nemike. Nyaya ndiri kutaura iyi. Yakaitika pane hofisi yatakapinda. Kuministry of chakati tichingosvika tabuditsa zvitupa kuti unyorwe pagedhi paya ari kuona kanyemba zvikanziwa kanyemba une ukama nomwe kanyemba anoshanda pano ndikati andizive zvikanzi dai yanga iri hama yako ka uyiudze kuti igeze haageze icho kwadi kunyemba icho kwadi mama saka amugezeka no noti kuti andigeze ndiri kuti vanhu pana namakazi wangani kuna namakazi wangani ndiwe pana namakazi wangani inzwisa nyaya ndiri kutaura takanzi uyu kanyemba iye hama yako here ndikati andimuzive zvikanzi dai muchimuziva mudze aite sei ageze ndikati ndoupi kuiye mabasa yongwari amutsvaga akatoshayikwa tikanzi mbomutarisa kugedhi imomutase kwa kazi kamutsvaka tikamshawa zvikanzarika chikoche kwa kusina mvura kwa fika sipo tikati tipe namba yake tigotaura naye tikanzi atina namba yake saka nyaya iri panapa ndeyekuti vanhu ngavaite sei ngavatike bhavu nokuti kana munhu unoshanda naye achikomplena kukumba unogara sei kumbonogara sei kanyemba komukufuka jasemaja anemudzimai jasemaja anemudzimai unopikisa vanhu jeri unopikisa vanhu jeri kanyemba madzimai ka mutupo wake amakabvunza ndiani atina aiwa atomboziva kuti anobva kupi nokuti kunana kanyemba kavakwana makasha asi kanyemba nyaya wataura ndaibata vanhu idyai bhavhu vanhu ngavageze kana richinetsa bhavhu ita rekutaimira baba vanhu tomboti unoshanda kumakombi uri pakuvhura dho vabereki vari mukati imomo every bus stop uchivhurako apa uyu anenge akagara apa zivo kuti zviri pari munhu anenge ari panext